ndisati ndabva panapa ndichakusirai audio yababa vaPolite vachitaurirana naMela, musikana uya anga achigara naTafadzwa uyu. Ndichakusirai audio yoyo muzonzwa vachitaurirana. Apo handisi kuda kuturikira, asi ndichangoita kuti muvanzwe vachitaurirana, nokuti takavasanganisa pacall yatakaita taakufonera baba vemufi nepatati tichibva taisawo Mela, musikana aigara naTafadzwa, kuti vataurirane, nekuti ava vakanga vakumbira kuti ndoda kutaura naye. Ndikati moda kuti tiite sei, zvikazi tisanganisei navo. Saka ini ndakabva ndazofona nefoni yangu ndichifonera ivo vana baba tichibva taisawo tete Mela ipapapo kuti vataurirane. Ndiyo conversation yandiroda kuti munzwe nhasi. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba ganjanda uyaikane muone. Regai titi pachipamwe mhuri yeZimbabwe kusanganazve kwatiri kuita muchikamu chechishanu chenyaya yaTafadzwa wekuzouraya pamba pambuya vake uyo aigara nemusikana wake anonzi Mela, vachigara vese ipapo vakazokonana. Zvinova zvakazokonzera kuti mukomana azosvika parefu pakuti ndaakunwa mushonga akabva atisiya. Patakabva panapa pachikamu chechina ndakasiya ndakuudzai kuti taakuenda kwanyika kubhikita kuti tindotsvaga hama dzemufi, hama dzaTafadzwa kana kuti Polite Mabika. Saka ndauya pano kuzokupai update yerwendo, mafambiro atakaita, uyewo nepavane nyaya yedu nhasi kuti tava papi. Sezvamunoziva kuti pano pautindi zvatinoita isusu hatisiri nyaya dzacho dzichiri panzira, tinodzifambira kusvikira kwainoperera. Hatidi kusiya vanhu vaine mibvunzo kuti zvakazodii. Tinoramba tichidzokorora nyaya yedu kusvikira kwainogumira naye. So nhasi uno ndauya kuzokuzivisai mufambiro wandakaita. Chekutanga ndisati ndakuzivisai mufambiro wandakaita, ndoda kunyanya kutenda zvikuru sei kune vaitinamatira. Ndakaona mucomment section vakawanda vachitaura kuti fambai zvakanaka Elder, fambai zvakanaka, tiri kukunamatirai. So izvozvo zvega izvozvo zvakatikoshera. Ini ndinokoshesa munhu anondinamatira kupfuura anotondipa chinhu chinobatika, nekuti munamato une simba kupfuura zvese, uye unowisira zvinhu zvese pasi, unovhura nzira pasina nzira munamato, uye hauna boundary kana kuti haulimitwi nedistance. Saka tinoti komborerwai, itirwai zvakanaka. Vose vakava vachitinamatira nekutishuwira rwendo rwakanaka, itirwai zvakanaka. So mafambiro edu atakaita ndeekudai. So takasimuka tichienda kwatataudzwa kunonzi kubhikita, kwaMabika Mandara Primary School ndokwatatakananga. Asi zvakazoita Mwari munzira imomo zvakazokonzera kuti tichirega kusvika. Nyaya yedu sezvamunoziva kuti takaipublisha, takaiisa mumaWhatsApp, paYouTube, paFacebook, tichitenderedza foto remukomana kuti titsvage hama dzake. Saka Mwari akazopindira tiri munzira imomo, tikabva tafonerwa nehama dzaPolite kana kuti Tafadzwa Mabika. Handitika munhu akatanga undifonera inini ndimbuya. So ndisati ndabva panapa ndichakusirai audio yababa vaPolite vachitaurirana naMela, musikana uya anga achigara naTafadzwa uyu. Ndichakusirai audio yoyo muzonzwa vachitaurirana. Apo handisi kuda kuturikira, asi ndichangoita kuti muvanzwe vachitaurirana, nokuti takavasanganisa pacall yatakaita
takufonera baba vemufi nepatati tichibva taisaomela musikana aigara natafadzwa kuti vataurirane nekuti ava vakanga vakumbira kuti ndoda kutaura naye. So chiregai ndidzoke kunyaya yangu. Ndandiri kuti patakaenda takazofonerwa tichiri munzira tichienda, takatanga kufonerwa nevaiti ndiri mbuya vaPolite kana kuti Tafadzwa Mabika. Ndoda kunzwisa kuti zvakafamba sei. Saka ndinotenda kuti mbuya ava ndo vakazofambisawo soko kuenda kune dzimwe hama ende ndo vakatanga kutiona. Zvinova zvakazokonzera kuti tichibatana nababa vatafadzwa kana kuti Polite Mabika. Tabatana navo vakambotanga vachitaura kuti ini handina mari yekuuya ikoko, munokwanisa here kuita kuti tiuye ikoko. Ndikanga ndatovati inini baba ndokwanisa kuita kuti imimi mega muuye kunoku. Kana kune vamwe vanoda kuuyawo vamunoda kufamba nawo dare renyu vanochizozvikwidza, asi ndaita kuti inini panapa seUtindi TV ndikutakurei baba vemufi muuye. Vamwe vese vanoda kuzova munoda kuzofamba nawo vochikwirawo votsvagawo mari dzavo vodini vouya. Saka tataurirana saizvozvo vakazodzoka kwatiri. Tinotenda kuti vanga vachizogara pasi sedare mumusha mwavo vanenge vanga vachizogara pasi ndobva vazodzoka vachiti aiwa taakukumbirawo kutaura neaigara nemwana wedu. Ndikati moda kuti tiite sei, zvikazi tisanganisei navo. Saka ini ndakabva ndazofona nefoni yangu ndichifonera ivo vana baba tichibva ndaisawo tetemela ipapapo kuti vataurirane. Ndiyo conversation yandiroda kuti munzwe nhasi. Right, asi musati manzwa conversation iyoyo ndiri kukumbirisawo kuti titeerere nepositive mind. Ngatiendei pakati nyaya kuti uinzwisise uye kuti imeke sense kwauri. Usateerera nyaya uine side, ngoteerera nyaya sezvairi. Handitika pamwe pacho unoda kupinda munyaya uchizviisa uchiona kuti kodai ndaandirini apa dai ndaandirini apa zvaizodii. Ndichitaura masoko angu iwayo ndiri kuda kuzama kusenda message yekuti panhaurirano yakaitwa naMela nehama dzemurume wake iri kusiya Mela aita seanoremerwa nekuomerwa nemamiriro akaita zvinhu. Handitika nechikonzero chekuti pari kutodiwa mari kuti mushakabvu avigwe achengetwe. Saka Mela anogona kunga acharemerwa. So musati manzwa audio iyi ndinoda kukumbirisawo vanogona kubatsira. Munondifonera, handiswisa nhamba dzaMela panapa nekuda kwesituation nemamiriro akaita nyaya yacho, asi munondibata paWhatsApp nhamba dzeUtindi TV dziri pakona idzo kana paheti yangu panapa idzo. But paheti panapa unfortunately dzinogona kunga dzisiri kunyatsa kuoneka, but mukatarisa pakona apo palogo apo munoona nhamba dzeUtindi TV. Ipapapo motiisirawo message kuWhatsApp kana kufona kana kutexta vari kuda kubatsira Mela kuti avige shamwari yake iyi. Zvinowanikwa, vana vedu, imhuri dzedu muupenyu zvinoitika, asi ngatibatsirane. Handitika mangwana chiri kwako mangwana zviri kwako. Saka ndisikapedzi nguva yenyu regai ndikusiyirei muchinzwa nhaurirano yavakaita tetemela nehama dzemurume. Vasati vasubscribe bayaiwo pakanzi subscribe, mobaya ka notification bell karipo kanzi kuti zviite zvakanaka. God bless you. Katipindei munyaya yedu. Fear not, sin not. Mwana wapinda pai? Saka iwe unga une urongwa hupi. Ini hazvichaiti kuti ndibudise mari muhomwe mangu. Like ndakachengeta akakura ndikaiwa uzowana kuti akuchengetwa. Saka ndokuita kuti mari yekutakure Polite kuti auye kumusha agovigwa kuti kumusha here. Baba. Munoziva Polite kuti zvese zvitenderera ngasikadikazikane kuti kumusha anobva kupi.
asi ndakashingirira kuti ndichadhe kuzosvika mese mamuri kundiona mumativi ekuti ndibatsirike. Akadhicida kuti iwe wakagara naye usina kutsvaka haushi iwe wakamufosa kuti tsvaka hama dzako kuti mwana takachida yakapedza chikoro tikakuzoti nhamba dzakabloka kuti iwe wabloka ikavati ndii nokuti yakasina. Izwai baba kuti nditomutaurira kuti chimboenda kumusha ndione hama dzako ndozvaindirovera izvo zvekuti newe uri kundituma kuti ndiende kumusha kwangu. Saka iwe uri kuti ndozvandiri kuti baba ngatichibatsirana pamwechete ndiri mwana wenyu sapolite. taura zvauri kuda zvachona ndinodabatsirwa ndiwe baba iwe ndinoda kubatsirwa chitaura kuti wakagadzirira here zvinhu zvachona zvinodiwa zvose kuti polaiapinda muvhu kana tichizoonesana zvembiri toonesana mbiri because iwe wagara watobereka napolaiti kudhara ende uchafa ende hama dzako dzichafa. baba mukandidaro nemarovero aita polite nekundishungurira ndinotowa mukadzi zvisingaiti ndozvaingoita asi ndaimushingira ndasikatomusingisa nondaimuda asi vakazourayana ndizi mukadzi wangu nhasi tichirovana kudara tatinaurayana kana neni ndaitomuda asi havena mweya wakangomubata nambobva ndakandisa kubi akangomwa poizini eaongwa hupi mwana yehoraitoita nhamba dzako unadzo ndiwe ndakakutsvaga ndini kwete kuti ndiwakamutsvaga ndiwakalesa pamastatasi inida kutsvaga kuti ndikupe nhamba dzaunadzo nhasi kuti utaure neni kana chinoita kuti iwe wanga une urongwa hupi. baba ndinofundirawo ingodzivisawo hasadzeni baba ora tiri mwana wangu baba mukadaro mazika baba ndinokumbira muzivise hasadzeni ndichitaura ndadzikisa baba ndaikumbira ndizive kuti vanhu varikuda kuya kunoku kunoona kuna polite vangani hangu ndinobhadhara mari yacho mauya kunoku uri kuuya vanhu vatatu oraiti kubva kumasvingo kwacho kusvika kunoku imari ndibhadhari yangu ma10 kuuya kumasvingo 10 kudzoka kumasvingo. oraiti baba ndinokubata ndinokumbira baba ndiregerere izvinhu zvakaitika asi hakusi kuti kwakuri kuda kwangu polite akazviakata zvinhu zvake ega oitakati akaita zvinhu zvake ega nambomuti handisakudi handisadiya sangoti zorangu nekusarasvika wakafira kwai akazoenda kwamapoizini pambafama yangu asikotagara kwakuri kwedu kwega abva aenda kwamapoizini ekuti iwe urikutaura uiwe kauna unotaura navo unodetsera navo remukutaura nyaya iyi nekuti chirongwa ichi mwana ndimakabereka polaitu ndimuna izvezvi pamusoro indimbopindirawo munonditendera here wamabika taurai baba ndandiri kuda kudaisoka tetemela murundinzwa ndikuzwe chiitai kudai sinzi mwatanga kutaura nababa vatokunzwai chihombe chandabata pakutaura kwavo kwese ndechekuti vakagadzirira here kuti tivige polite kana tichizoonesana zvimwe tozoonesana asi mwana agotakadanda ende ndakagona saka ndo chinhu chihombe chandanzwa chiri kubuda mumuromo mwani mwavo murundinzwa tetemela ndikupanzwa saka ndikufunga kuti dhati mhinduro inonetsa kuti muipindure imimi mega vana mama vasipo vana sekuru mareva vasina kuinzwa handi muri kuiona saka mhinduro iyoyo ndikufunga kuti yaakuda kuti ichibvawo mudare revakuru venyu mochiudza ava sinzi mwatombotanga nhaurirano chaitika apa ndechinotaurwa nevakuru zviya kuti kuvhundura mvura ndokuti iyerere mvura yavhundurwa mwatanga conversation nhaurirano dzatanga imi maakuda kuchidzokawo kuvakuru manje kochivaudza kuti ndo zvataurwa navamabika hameno kana ndiri kukanganisa ipapapo hamusi kukanganisa mukomo maakuda kuchidzoka kwakuru movaudza kuti ndo zvataurwa navamabika then ndikufunga kuti for now maifanira kuchivaudza kuti ano baba chiregai tichiondoonana nevakuru
todzoka nerakazara. Ndaifunga kuti pamwe izvozvo zvinobatsira. Alright, baba ndachangomabika. Notonayo kumurikoko nai zada. Shuga kuti shuga kubva pano kuzondeswa pavana kuti nditaurirana. Tinoda 100 yusha yavanoshenda. Tosogara redu chezvazvizvi. Okay. Mazvizwa ere chimela. Tibate mabhazi yekoko. Ona unotsvakira nzvimbo nzvimbo dzinodzataura kokanyangwe kana zvatogona akatapedzera tikawirirana mwana aitsvakida nzvimbo tinotsvaka nzvimbo oidza paanolidza guva tinotaura tiambi asi tinoda chokwadi nokutaurira panopera vanhu. Mazvita vamabika ndafara zvikuru nemasoko enyu. Muri kutaura pachikuru chaipo. Tetemela. Murundizwa. Saka I think paakuda meeting inogarwa kumba uko. Like tomorrow chaiyo haichadi kunonoka, mangwana chaiye pogarwa pa. Right, vamabika. Decide nyaya dzose. Woziketa takaungana. Indikatobva kumba pandinogara. Ndikuda kune mababa angu mamwe makuru pandiri. Ndichigari nyaya ari mwana ndinoshimira. Ndakawenda vaka. Ndikatoshikiwa nyaya iyoyi. Kazinoda kuti ndaita ukuroko. Kana chachikwanisa chikuzokunamuka amatani nyama dzako. Totoronga kana vachisumuka kubva kuno vachida pamutare. Totouya pamutare tosisotangira etapu asi zvinhu chinhu chokutanga mwana ngaipe. Alright. Mwana ngapinde muvi. Tozotangira kupa hembe nezvimwe zvese asi mwana wapinda mai. Avibhata pafarira ipapo vamabika. Chikananga chedu chekuno kubhikita kana angasingazivi ndobva kubhikita. Chikananga chedu chekuno kubhikita tinosiya hembe ikoko kana vatina kuwirirana nezvizvo iye ndiye wakuchitorora nokuti nguva yaakatora achidya mari yemwana wangu yakareba. Alright. Saka ndichataurawo zvandiita asi tariga chi mwana wangu. Alright. Vasinaaisumudze dare kuno 100 usati yataurwa dare hapana chimwe chinobuda kuno. Alright. Ndaenda ukuroko ndatopedza nemi mari iyoyo ndokuti vanhu vasumuke vokata foni ngavachirega kufona pafoni yangu kana vachida kuviga voviga kana vachida kudya vodya kana vachida kudini ivo ndo vanotizoita zvavanoo nevamataki. Pane chikumbiro chandiri kuona chinonga chiripo apa vamabika ndakubatsira mwana wehanzvadzi yangu iyi. Ndechekudai mataura zva8 o'clock iye izvezvizvi kwaari ari kwaodzi kulocation. Saka aida kumuka makuseni oenda kumba panenge panofambwa zve 45 minutes or hour. Asvikawo ipapo ochiunganawo nevamwe votaura. Saka ndaandichifunga kuti pamwe 8 o'clock inenge yazoti nyanyei. Chindi panguva iwe. Tetemela. Tetemela. Hello. Sakushana nekulo. Time dzakanaka dzekuzoti munge mapedza kutaura nevamwe kumba kwakufona dzingava nguwai. Ava ndipo 12 o'clock because Maria ari kutaura kumba zvekuda kuenda kunounganidza. Aiwa, haikwete kuti mari yekuti munge makusenda mari asi yekudzoka kuvapa feedback. Yekunga vanhu vagara pasi vataura. Ndikabva kumba nokwakumana ndinengasvika togara pasi ndotaura naye then tozoronga tozotsvaga mari kuti tinodi tozovataurira dzanaye. Oh. Kajanda. Saka tesa apa panga muchitsvaga munhu muchiita sei maiti tozotadza kana taziva vanhu hama dzake kana mairi kungei naingoti hazina basa wakafa. Tetemela. Hello. Kwazi mamusina kumbounganidza here mari kugadzirira kuitira kuti kana mwaona hama dzacho dziuye.
unoziva zvinoita namino yamusina kana nechini zvekuchanda kutounganidza ndizvo ndandiri kumbira kuti vatiregererewo sekuti nhamo yakangosvika po dai takaita zvinhu zvapika ndikuzwa pautosvika wiki asi tatisina kana mari apa munoziwana sei hazi pakusvika sondo apane hazi saka apa muchaiwana sei mari ndozvandiri kuti takutombounganidzana totaura kwese kuna nasekuru kanogona kubatsira watipa uyu tounganidza ina hangu chinokumbisa kudayo kana mukatireera pamwana wangu mafira apo handisazi unoteera mwana uyu handina zvinza asi kana mukagona nemi ndinoda kuti mungu kasi iyo nokudangudza dare yangu handindakangwana ndinoda kuti mundiisire mari yangu yedare napana 100 yusa nekusumudza dare yangu kuti tive pamutare tirege mwana uyu tichionesana zvimwe zvose chakai 100 yusa yekuti simudza kuno tozotsvaka panoita kuti isi tikudza chikonzero zvedu zvetinoda kana makonerwa musazotera kumalawi ndazviziva mabasa ndivana ndionesera pona iti wagara chindoomesera imwanondiomesera mati pona iti waindiomesera ine ndingandiomesera saka ndinoita sei tipone timaderana adanewere murora wakakunge iwe wakanyuka pasi wakabereka kudzinza unokonzeresa dzinza rabamba vako havazonoti vabada kana vanabhudhi kana vanasisi ndodzichazvo tichapa makore anozokubera kana inesitipo nati akuonesera asi achaonesera anoti asati agara pasi isauchiva handojisa kuti tigare newe usitowavana kutizivawo isu hama dzani ndini baba watolaiti ndiri kutaura ndini baba watolaiti saka ndiri kuti uyaunyanisi wedu wanyazanda wazena zitari endeunenge ari kudakidzisa chitema kamunhu nekuti avakama makabereka chitema ichi tiketi zvirimo kana machibereka chitema chichibereka endo chenyu handisi kuzviramba zvizvamuri kutaura baba asi mukaona zvandiri nezvamuri kutaura zvaindiitaka ndakadza kana kumusungisa nenyanda yemuda asi ndaangidaidakuiisa hatimakatereka ndinini zvawaita wakatangadzana nemwana wangu ndikasofuna ukaziva ini baba vanhu vapolaiti kamaiwirirana kuchinga ikanhasewafa vanhu chaka anga asingadi kugara kumusha kwake ndosaka makona zvakaitenderera anga asingadi hazisina utesi kuti ikenomawa kutaura vangu kuti polaiti vanga asingadi yavasiketi yako iwe yomunotaurira iyi kana kuti zvinenge chitowa kunyepera hakuna munhu anova kusikava kusha kwakurega iwe naamai vako nababa vako ndinoadzisa mwana wangu kuti ini asi mari yechikoro ndakamubhadhariravo zvone zvavaona zvaita chikoro chose ndiniradzisa mari ndiuzo ndakagumira grade 3 iwe kuwarangarira kwako iwe ukatozitenda nokuti wainyepa zvinhu zvake kana makore teakutaduzikana hapachisina witness hapasina replay zvimwe zvezvisina chirefuri mukanadhanda tetemela ngati ndandiri kuda kuti kuna mela ngatichisira pamangwana kutaura newe kajanda hama yangu kuti ubatsire mwana uyu mwana uyu ngaende kuhama dzake mangwana hama dzake unotaura nehama dzake kuti hanzi kuri kuti hanzi ini yesi kuno yekusumudza dare kana asumudza dare achatsvaka mari yebhokisi rokuviga murume wake atsvaka mari yekuviga murume wake chikamufundire unotenga kuti avige murume wake apedza kuti uviga murume wake tozotangira ipapo zvese hapana munhu unobvisa mari ari kuno kumusha musangofa makanyeperana chero kutaura zvipi ngaangoviga murume wake
yaingopanana pamakore 4 amene kuti vangana vakadalala asi ni chino zvacho kuti pane kugumidza kubva kuno paine makore 4 achibhuruka nefoni angakaita dairi foni yangu angaasingachadi kana foni yake yakasisina kuti vatuchizvishi vangawana vachongeti ndiri kunzwai zvinhu zvese zvingaite tiri kudiwa kuno kuti mari yongosumudza vanhu 100 zviita iyoyo kuti mukatotouya achimbononokiende mukatotumira kana ari mangana achona wangomafo achichanaa ndichikumbira zvangu chinhu chokutanga tinoda kukumbirisa ndichiuya kuku handivati angouya ndichitapinduka saka mari yavo ikakurumidzawo nekuti zvinhu zvavo zvikurumidzewo ndotoya nditapinduka kana ndichiya nemwana wangu kana ndichisakira mwana wangu mamutari ari mamutari ari kubikogosari kwacho ari mamutari chaimoka kuti mamutari noti vane dzimba dziya dzinobhadharwa dziya dzokuvaka nemushure zvowo mari yekutakura transport kubva kuya kuno kugitita saka ndinokuda kutsvaka guva mamutare tocheresa guva redu toviga mwana wedu zvakafanaka zvavapazinotaurira asi kana iane mari yekutakura pona ichikutaura kumusha kuno kugitita kangomunakira zvese kana asina anongonobhadhara mari kuya kunobhadharwa vanhu kuya nokuchera guva ndoviga mwana wangu ikoko nokuti tite zvimwe zviri nani tisati tasvika kuurongwa hwese hwokuti panozodiwa zvakati zvakaibhodzi apatoshata vakavawana ndimi vakawana mwana nokuti rema makaziva kuti mwana uyu asiri wedu vakataura nesu vabereki vemwana vese vamavakutaurira munhu wainja hachisina hutinesi kana hutinesi kana ndini inyaya zvangu hazvitaiti kuti mwana uyu akukurirwa mabasa ekuti kai waidai nokuti hachisina hama ikoko isu hama dzakoti tiri kuno oright ndanzwa pakanaka ndichaita kuti mufonerwe mangwana iyeye ndichaita kuti tichiregai tichibatana navo tichiona kuti vangaronga zvipi mangwana munofonerwa baba munofonerwa vagadzirise sematangira wakaita nyaya yako nezanyaya yako sezvazviri toviga na zvimwe zvese zvinozoteverezvi vanozozvionawo mashure bhozi toiga mwana tisino zva zvatineti kana nakiti tisinochiziva saka atimbotanga tachiti mwana ndanzwa mari yako yekuita vana vakwewo yechikafu yechitoiga munhu wakwe tozotangira ipapo tichide mberi oright mazvita vamabika handina kuda kumuomesera ndogwada ndichikumbira ndizokudaiwo muchikasira kuita nyaya yenyu nokuti tichakaungana tikaparadzana vamwe vari kuchimedzi vamwe vari kuvayengo vamwe vari kungundu taka tikaparadzana izvezvi kati uenda uku tichazoshuta kasira kuita nyaya dzenyu nenguva uite kuti mwana uyu avigwe oright mazvita ndanzwa wamabika mazvita ndoda kuvaka ukama hwako ndindiwanda tozonyaya ndotawanzwa ndibvunza kuti muda unoona uri kunereva ndimukoma kana ndiani vanongori mafoni ari mwaita basa madiyara ndiwanda zvotoyaya uiaaukasanda wokwamutare ndokuziva noiziva chita kuti tigadzirise kuti tivige hama yedu tariga hama yedu zvinozoteerera mberi kuziva oright zvakanaka vatotemera vatotemera ndakuomesera here handisokuzwai ndakuzwai zvakaoma saka ini ndobudise here mari ndoda kuti kuti ndibudise here mari apo ndidze mwana wangu mukataurira pasi majeka handina chanozwa
vakagara chitonyeka kuti vanzwa zvakanaka naka iri kana nini munotonyeka kuti nzwa zvakanaka boi mutauri ndazvinzwa wazvinzwa ndizvi tigadzirira zvese izvozvo tuvidze mwana tapedza kuidze mwana tutaura atinoda kumushawo mhosva wakapara haina kuparira iwewe iwe tatogara zviri sefi zvakanaka zvisiyaita asi wavasirira mhosva ndevamwe kana iwe chigadzise nyaya yako kana wada kuti tichiwirirana tochitangira pamberi tichida mberi handiti ndazvinzwa baba ehe une rimwe shoko kuti tetemela yaro asuma akurara kani andikurara alright ava ndavadropa tasara tega halo ndazwa mukoma ndiri kuzwe tasara tega apa chaakudiwa apa kafa ndaona hangu mwatanga muchitaura nawo zvakanaka but pane pamazonga mwakuda kuti rasikei pamtuma arguments wekuti waindidai aiwa chisiyana inatwo itwotwo havasi kuteereri baba this time so mangwana kunoda kugarwa pasi nevamwe vamunofunga kuti vanogona kubatsira vese ngavange varipo ndafara kuti vari kuda kuti munhu avigwe ndozvandatofarira izvozvezvo apa nyaya iri apa ndeye kuti zvakangofanana nekuti rufu rwauya mumba kutongoita zvekuti munhu avigwe zvatopera kuti kana munhu avigwa tozotange zvese izvo zvinozoonekwa izvo nokuti ndeye kusimudzana ikokoko nevarode kuuya navo vacho kuuya nekudzoka vomuigira kuno kerika ndada kumuigira ikokoko atsanangura hanzi togona kumuigira kuno kumuigira kuno zvinenge zvazvekuda kuzwa kuti kuna naevho kana kuti ndanga mvura simendriko kunoita mari iko because pane pamungada kumuisa kuyadhi kwenyu here kuyadha sikunokuvanhu vanofira kuno kwanoigoma mutakura vanodi vanoigoma mutakura naodzi paripo pane nzvimbo inoigwa vanhu vasiri vemuno iripo zvinenge zvaakutaurwa nasabhuku kaizvo naishe handaona unga vanozvibvuma izvozvezvo varida kumurasira kuno varida kumuviga kunoko vanenge vari kutya distance vaitotya distance vaigara chero zinasekura muka vanondishandisa vari kuzviziva hanzi kana muine mari yekuti timutakure kuenda naye kubhikita asi ini handina mari yekumutakura kuendesa kubhikita aiwa chimira kuti mwana waende kumusha kwabozodondirasira kunoko hamisi kuona nyaya here kuti wadondirasira kunoko zvezvanga kutawirirani naye saka zvinobuda here kuti aende kubhikita mari yacho iripo here ndezvandatoti titooganaiza zvekuti abve kunoko aende kumusha kwaunoti iye agare avevigirwe kuno kuti zvese anenge achingopera inini nekuti inoenda muigira kunoko alright saka achoda nasekuru vanga vadii ndiri zvamasekenda vari kuponda haatondii bai ndivangasatomuudi basa varamba chindoonekera kuti wetimiga ye alright saka inyaya kana inini mangwana ndichatanga naenda kuchechi ndinouya ndiri kusvika kumba ikoko
kusivai, atina kana kunyunyuta pamberi benyu, atina ishe baba tokusivai, muri mwari wezvivimbiso, mwari wesoko rake baba tokusivai, muri mwari wezvivimbiso, mwari wesoko rake baba tokusivai, ndimi mwari uya wa Abrahama, mwari wa Isaka wa Israeli, ndimi mwari uya wa Abrahama, mwari wa Isaka wa Israeli, ndimi mwari uya wa Danieli, mugombare shumba baba tokusivai, ndimi mwari uya wa Danieli, mugombare shumba baba tokusivai, ndimi mwari uya wa Shadireki, mwari wa Misheki Abednego, ndimi mwari uya wa Shadireki, mwari wa Misheki Abednego, ndimi mwari uya wa Paulo na Sailasi mutirongo, ndimi mwari uya wa Paulo na Sailasi mutirongo, ndimi mwari uya wa Elia pakameri baba tokusivai, ndimi mwari uya wa Elia pakameri baba tokusivai, tinotenda mambo, tinokutendai, tinokutendai baba, tinokutendai muZimbabwe, tinotenda mambo, tinokutendai, tinokutendai baba, tinokutendai muZimbabwe, siyabonga baba, siyabonga, siyabonga baba, siyabonga Nkosi Jesu. Amen, hallelujah, amen, hallelujah, Zimbabwe, amen, hallelujah, amen, hallelujah, Zimbabwe, amen, hallelujah, amen, hallelujah, Zimbabwe, amen, hallelujah, amen, hallelujah, muZimbabwe.